asi mataura imi mukati tatove na treasure Mr. Biti. Saka tatonaka ka. Apa mari yedu Biti ndiachada ndozviziva kuti anogona kusati handiti. Asi kana asingadi ngaatsvage rodhi yekubuda naye muZimbabwe. Why? Hakuna anoramba. Nekuti inini ndakatoramba ndikarohwa nepunishment. Handiti mimi muri kuti vaBiti havafanirwi kuramba basa ramuri kuvapoinda kuti havafaniri kuramba kubata mari ichange ichicontributwa neZimbabwe. Ende kana vasiri kuda must get out of Zimbabwe. Ngabude because hausi kuda kuti nyika inake zviri pachena. Pamusoro pedu pachange paina vamunangagwa navachiwenga. Handiti? Alright. Nekuti ivo ndo vanenge rozo dzakauya kuzonditaurira kuti shamwari nguva yenyika yekuti inake yadini yakwana. Ndikatobvunza saka marume mukuya kwandiri nini zvikanzi iwewe ndiwe utoneki yacho kuti nyika yedu inzi yadini yanaka yakwana nguva yekuti Zimbabwe inzi yanaka. Vana vakupinda muhomwe tichibatsirana tese. Inobvawo zvinobvawo kuti tichibatsirana vanayo asina hauna haisi mhosva handiti. But pane kuti hauna kuti unongosingadi. Zvinoonekwa izvozvo. Aiwa musimudzi chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaunoona zvinoitika mumapfumure chese chine miko yakaipa chishaye simba unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndakaiso chinorongwa nemadowanizire mimwe nemunondo wacho chimanya chimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka kupenya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuru vandira tichifamba nemuzirodhi zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita tumusani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipindei muepisode yanhasi. Saka ndangotaura kuti ndikuende Johannesburg netsoka. Ana mai ndobva ari mai vanga vari pavaitesa musika ndobva vato nezvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecontro. Baba Machoko, tinofara kusangana nemi zvakare pachirongwa chedu. Makasimba here? Ini ndinofara zvikuru. Handiri? Ameno imi. Aiwa tinosimba isusu. Pane vasati vambokuona vanogona kunge vari kukuona kwekutanga. Maybe mungazivisa mhuri yeZimbabwe zita munonzani? Ini ndinoitwa Munyaradzi Machoko. Right. Munyaradzi Machoko. Right. Munyaradzi Machoko kumusha anobvepi? Anobva kuMusarabani. Musarabani. Alright, nekuti tine video yatakaita last time tikaintroduce kuti ndimi ani and so forth. So zvizhinji tava kuzviziva ende kune vaakuzviziva vashoma vanenge vasingakuzivei panguva ineyi. Asi tichaudza vanhu kuti vagoenda vagotarisa video renyu kuti vanatsonzwisisa pakutangira nyaya yedu. Asi tingati muzuva ranhasi chii chaita kuti munge muri pano zvakare? Right, chaita kuti ndidzoke futi zvekare ndechekuti mushure mekunge ndataura nyaya yangu ndichiudza vana veZimbabwe kuti inini ndinorota ndichisangana nezvakati nezvakati. Vazhinji vakandituka, vakandisvoora, vakataura zvavanoda, ndikati ngandisiyane nazvo, ndakabva ndaramwa. Asi Mwari haana kumira kuti kunditaurira zvinhu zviri kuitika zviri panzvimbo. Mwari akangoramba achienda mberi achindiudza kuti iwewe uri kutoramwa uchiti zvauri kuramwa izvi hazvisiri izvo ndo zvitoripo panzvimbo. Ndopandakabva ndataurwa kunzi iwewe unombozviziva here kuti uri mutumwa waMwari, uri muprista. Ndikati kuindokuita muprista sei? Ndikati zvamakutaura ndakatotyawo neni kuti ndinganzi ndiri muprista here. Ndikati saka ndo saka ndaitaurwa kuti zvakati saka kuda kwenyu kana kusada kwenyu zvandakangotaura izvozvo ndizvo zvitongoripo kuti Zimbabwe ichanaka. Ende izvezvi tatova kumashure kwenguva nekuti Mwari wacho akatozotuma vakuru kutouya kwandiri kuti shamwari uri kunonoka iwewe, nguva yekuti nyika yeZimbabwe ichinzi yanaka yakwana. Vanhu veZimbabwe taakufanira kushandira nyika yedu pachedu
musazofungidzira kuti pana baba vangu next door vachazouya kuzoshandira nyika, kwete. Isu vana veZimbabwe tichashanda kupinda muhomwe chaiko. Zvamwari zvinonzi 10% of what you have, but kune vamwe vasingada hava vanoti hatina mari zvakazodii, asi masoja nemapurisa tinofana kubatana, ndo zvichamutsa nyika yedu izvi. Musazoti haana kutitaurira. Iri ndo basa rangu randakanzi naMwari ndiite, ende tichatoriita. Handina chandakataurirwa chakakona ini panyika panapa. Ende ini handina nhamo yamaindituka muchiti une nhamo, handina nhamo ini. Imba kwababa vangu hakuna chisiko. Asi iri basa iri ndo rakabata zvinhu zvangu zvese kuti Zimbabwe yakufana kuchinaka. Sei ichanakiswa nevana vayo. Kana bida kunzwisisa kuti ini ndiri mutumwa waMwari, handina mhosva nemunhu, handina wandinotuka, handina wandinosvora, sezvo zvamakandiita imimi vana veZimbabwe. Mukoma wangu akauya akati, kwewe waramwa here? Ndikati vanhu vacho vakandituka vamakanditumira. Zvikanzi nyika ibhawa yenyika. Ndipo ndakaziva kuti hazvina kumira zvakanaka. Saka Zimbabwe munonyepa ichanaka, kwete kare. Izvezvi tapadhuze ipapa takutotanga basa racho. Chii chiri kukutuma ikupa confidence yekuti zvinhu zvichanaka? What's the confidence? Ndinoziva kuti Mwari akati munhu haufaniri kukundwa nejuru. Saka munhu haazokundwi nejuru. Majuru mukanotamira pachiro unoona kamwe nekamwe kachiuya nedhaga, asi chiro chinozopedzisira chatova chihombe. Saka isusu hatizokundwi nemajuru vana veZimbabwe. Nyika yedu inonaka nesu. So vakuru vamuri kutaura kuti vakazouya ndivanani? Zvimwe zvacho ndikazonyatsotaura nemazita, vanhu munogona kuzovhunduka kuti but munhu uyu. Asi ndakangokutaurirai vanhu vandinotaura navo kuti uyu murume uyu ndinotaura naye so, uyu ndinotaura naye so. Totokamanzwa mazita kuti ndivanani? Ndosaka tiri pano. Chiregai ndichipa mufananidzo waMoses. Kudenga kwakati kwaita noise. Zvikanzi vanhu vakabira nyika vanofanira kuti vafe vese. Zvino Mozisi akabva ati Mwari kwete hazvigoni kuti zvidaro. Nekuti mukati mimi vanhu vakabira nyika yevase vafe, nyika yese inoperazve. Inobva ndati zvingagona here kuti zvidaro. Zvikanzi naMozisi aiwa hazvigoni kuti zvidaro. Taurirai vanhu vaparidzirewo mune zvakanaka. Tumai kamwana kakavaparidzire kuti aiwa kubira nyika kwakashata. Ngativake nyika yedu tiide tese. Nekuti ndeedu. Our land is our prosperity. Ndo chedu icho, saka tinovaka imba yedu toga. Mashoko akataurwa naMunangagwa yekuti nyika inonamatirwa nevene vayo, inovakwa nevene vayo. Chiprofiti, asi vanhu veZimbabwe hamuna kuzvinzwisisa kuti murume aiti kudii. Ende zveshuwo ichokwadi ichochi, kana nenda ndakuzvipupurira kuti ichokwadi. Ndo zvichamutsa nyika yedu. Musazofamba makatarisa kuti kuchauya ndege ichazoya nemari, never. Ipapo tapanzwa kana tichapabata. But muri kuita senge muri kundinzvenga mubvunzo wangu kuti vakuru ndivanani vakazouya uchiti vandakati ndinotaura navo vacho ivapo pamafilm makati vaMunangagwa. Exactly. Vakauya futi here kuri kuhope kana this time? Vakauya futi kuri kuhope direct vachanyatsotaura shamwari nyika kuti inake, iwewe ndiwe wakatopuwa key yacho kuti utotaurira vanhu kuti ndo zviripo. Saka ndo zvitoripo. Tichavaka nyika yedu tega. Takabatana kuti zvekutukana nekusarudzana nezvo tega, kubudisa mari vanhu tichivaka kana ari mabridge kana tichimutsa zvinhu zvedu tega. Asi vanoba Mwari haasi kuzvida uye haasi kuzvifarira. Ndo zvamakuona zvakuita kuti nyika itengo iri kusheka, noise dzaakuwanda, vanhu vakuurayana, ivhu rinosimuka. Makanzwa Mugabe vachitaura vachiti Zimbabwe ikadzokera kukolonizwa mapfupa anga anopfuka. That's why makuona vanhu vakuurayana, zvimwe zvinhu zvakuitika. Inyaya yekuti Zimbabwe iZimbabwe ine zvayo. Saka inoizi ipi yamuri kutaura nezvairi kuitika kuZimbabwe? Vamwe hatisi mupolitics kati. Vana leni moka. Munoziva kuti kana munhu akabatwa nevanhu, akagarwa nemunhu akafa ari wehondo, anogona kutanga kutema munhu achitodini, achitoenda. Zimbabwe ine zvayo. Inde asingatoziva, asingakatozozvionera kuti Zimbabwe ndo zvairi. Saka Zimbabwe, vanhu veZimbabwe chakatongokosha kutongobatana togadzira nyika yedu, full stop. Right. Asi tomboti pari pamanyaya dzematongerwo enyika.
imimi divi renyu mune divi rekuti ZANU-PF vakwachamisa kwabiti kwani I think dzakawanda dzatinoti right ipapo toda kuti ndikutaurire chokwadi inini ndaingoti zvinongotaurwa machechi kuti hakuna munhu anotonga nyika asingazikanwi naMwari ndaiti kutaura kwevanhu asi ndakazozvionera ndichiona Mosisi achikumbira kuti Mwari hazvigoni nekuti mukati vanhu vakabira nyika vanzi vafe vese munyika umu Zimbabwe inganhuwa nekuti vanhu vakabira nyika vakawandisa vamwe vacho vanongopota nezita rekuti Mnangagwa ndianoba Mnangagwa ndianoba vachingovanda nezita rangu asi murume akanyatsa kuramba akati vanhu vari kubira nyika vanhu vakawandisa asi vari kuvanda nezita rangu vachiba saka hakuna munhu anotonga nyika asina kugadzirwa naMwari mutongi wese anotonga panyika panopa anotogadzirwa kudenga uko first anotanga adikwa naMwari ozotonga nyika ino zvake akaita utsinyi akaita sei zvake asi anenge akatogadzirwa naMwari papo pane zvaanenge achigonera Mwari iye saka ona Zimbabwe chichamutsa nyika yedu kupinda muhomwe tese tobatana sechinhu one tombokangana kuti politics tofesa nezvekuti ane chainacho uchibvisa tivaka nyika yedu kusvika nyika yedu yanaka then tozotanga hedu kutukana asi takaguta. Chimbondiudzewo mashoko avakataura pavauya vakura. Vakuru vakati shamwari uri kutotya hako kutaura asi ndo zvitoripo iwe ndo wanga uri mumwe watochisumuka ndikati vanhu vacho vanonditukawo zvikanzi zvokutukwa hazvina kana basa izvo pane munhu akambofa here nekutukwa ndo pandakataurwa mashoko ekuti nyika yebhawa yenyika zvechirevei zvakutoda Mwari imi mutongoona language iyi kuti munyika makafanana nekuti mubhawa saka ukatedzera kuti watukwa unga wazomwaduri here ukatukwa mubhawa tikati imimi munoprofita here kana kuti muri ani kana kusondo kwenyu? Ini handiprofitini ini handiprofitini asi ndinongoudzwa zviri panzvimbo nezviri panguva pamwe zvacho ndotovhunduka kuti izvi hazvitauriki izvi asi ndinoudzwa zviri panzvimbo nezviri panguva. Chipo ichi ndakachitanga ndiri mwana mudiki asi handida kuziva kuti chiri kuendepi uye chiri kurevei. Kana muchiti munoudzwa munonge maybe zvakuita sendiri kudzokorora question but munenge muchiudzwa nani? It's just a voice. Ndotonzwa riri izwi richitondiudza kuti so. Makatogara pamakagara pamogona kungonzwa inzwi? Mostly ndowanzoudzwa ndakarara asi ndotonzwa kuti pane izwi riri kutaura iri rati zvakati and kazhinji zvarinenge rataura zvinotoitika. Alright. So vaprofita vanoitawo sei kana because ndombonzwawo senge vaprofita vanoitawo zvimhanzwi iwayo? Inini hangu handidi kunyepa zvechiprofiti ndakatozvirambawo ndasingatozvidi zvekuprofita ini asi kana ukaudzwa chinhu ende ndakanzi kana zvaunenge waunzwa zviite sei zvitaure izvi ndandatoti handichadi asi pandakazoudzwa nzi aiwa nyika yebhawa yenyika ndipo ndakati saka nyaya iyi ndo zvaitori chirega ndichitongovaudza zvekare next video ndichariita ndakuZimbabwe kwacho ndinyatsa kutaura kuti ndo zvitoripo kuda kwenyu kana kusada nyika yedu tichaivaka tega. Imimi pamakandifonera muchiti ndine mashoko angu makataura imimi kuti but muchiri kurangarira here paye ndechiti kana kuna ari kubira nyika kuchachemwa? Aiwa ndakati ameno zvenyu mukabva manditi pafoni mukabva manditi muri kuona here zviri kuitika kuZimbabwe? Zvii zviri kuitika kuZimbabwe? Zvimwe zvacho hazvizotauriki. Tiudzeni madimikira musataura nemazita kana pane zvisingadi mazita. Zvekuti ini handinyanyoda kubvidzika deep zvinongoda Mwari azvitongere ega. But hatisi kutoziva kuti izvi zviri kuitika. Maybe mungatipa brief yekuti hamusi kuona here kuti kuZimbabwe kuri kuitika chakadai nechakadai. Asi nyaya yekunzi vanhu vari kubira nyika hamusi kuiona here kuti iri kunetsa kuZimbabwe? Nyaya yekunzi kubira nyika ati yagara ingoriko kugara nokugara. Aiwa asi kuti corruption kuZimbabwe. But kutaurika izvozvo handimi kuzoona kuti iri kutaurika. Mune here case 1 yamunoti zvafanana neyanenge? Aiwa zvokutaura zvine mazita ndo zvandisingadi. Handidi zvokunanga nemazita evanhu. Munhu nemunhu anofanira kuzvimiririra nemhosva yake. Handii? Makati saka kana ichibira nyika vanoita sei? Mozisi akakumbira kuti vanofanira kudzidziswa kuti vanhu vasabira nyika kuitira kuti tiende mberi nenyika yedu takabatana. Alright. Saka munofunga kuti solution so far kubva zuva ranhasi 29 or 30 I'm not sure kubva zuva ranhasi chii chatingaita
kuti zvinhu zvifambe zvakanaka? Chitongoripo pavana veZimbabwe kuti zvinhu zvifambe zvakanaka kutongopinda muhomwe tocontributa tese. Handiti kana kuri kunzi vanhu vawirirana kuti mari yacho topana, asi inini hangu pachangu munhu wandandasarudza kuti munhu iyeye anofanira kuti atibatire mari yenyika, mari yedu yekucontributa, because munhu wese achacontributa. Handiti zvatei tichiita tese tozviita pachena. Munhu wandandafarira hangu inini kuona kwake nemabatiro ake ndibiti kuti uyu munhu akatibatira mari yedu yatichacontributa uyu sevana veZimbabwe kuti toda kudai iye anga akanaka, because performance yake nemabatiro ake pakuona kwandikusiita haanogona. Alright. Asi imimi kana mechiti zvoni kucontributa mureva here muri kureva kuti Zimbabwe yese potoitwa mudimu? Yeah. Alright. Wekubvisa mari iyi. Mari inenge iri towards chii? Kuti kugadzira nyika yedu. Zvafanana nei? Right. Zvakafanana kuti nowapa akati ngativake ngarava. Andi akati mumwe nemumwe ngaanotema danda. Tivake ngarava yedu. Ainotema mugofora. Right. Saka iwewo kanzi unotema danda like togona kupanana kana kuti like ngatiti kana kuti munhu angowana $5 yake, kana tawana $3 yake, kana tawana achingoda kuti ndoda kuisawo mari kunyika yedu kuti nyika yedu inzi yanaka. Handiti asi zvenyika manje azvinyengererwi, zvasiyana nekunamata. Kunamata ndokunonzi anoda kuenda kudenga tende ukaimbabhatidzwe nguva yekuguma kwenyika kwaswedera. Handiti asi zvenyika munhu wese, whether you like or you not, because tikati munhu anoda umwe anoti handidi. Handiti asi zvinhu zvazogadzirwa zvanaka, munhu weye akati handidi ndiye the first person kuzobenefita. Do you know that? Saka izvi zvazvidi kuti munhu titi anoda, munhu wese whether you like or you not unofanira kutocontributa. Tofanira kutopanana kana tikati ngatiti munhu nemumwe pamwedzi wega, especially vanhu vanoenda kumabasa, because ndimo akatokombererwa naMwari vanhu kumabasa. Pana mwana aritoashayawo mabasa amina kuZimbabwe ikoko. Saka tikati munhu ngabvisa kana $5 ungarwadziwe rino kutobvisa $5, but means that $5 yedi takagadzira road yakati takabatsirana nawakati government yedu one kuside patinopedza 3 to 4 years nyika yedu inenge yanaka. Samari tingati inenge chivaka matrababalasi mdzimba chicha inofanira kunge chishanda kana taita contribution. Kana tikati mari yedu yatacontributa toda kuti igadzirire vana vechikoro mabhuku. Vana vechikoro wana mabooks for free muzvikoro. Chiza kuti imari yedu yatakacontributa. Ezi zvakangoitwa nana baba edu vapa wakanorwa hondo. Handi munhu aingosacrifice kuti haindoda unorwira nyika yangu. Saka izvezvi haisi hondo, hakusi kupfurwa kwepfutu. Kumutsa nyika yedu, because mukatarisa izvezvi vamwe vana vechikoro vanoenda vachingonodzingwa. Handiti saka tikati educational level according nemari inenge iri muhomwe medu. Handiti vana ngavapinde chikoro mahara nemari yatiinayo. Handiti techitaura neMinistry of Education yoti dini vonzwisa kuti ashiwa mari iri kubva kupi? Kumari iri kucontributwa nevana veZimbabwe. Ndisingaiti senge ndiri kudzosa kumashure statement renyu, ndingangokubvunza iwe mubvunzo mbijana kuti munounderstanda here how does economy yenyika works? Izvozvo I know. But if you look, one of the days inini ndandiri kuarea inonzi Bowera, pakasvika time yekuti vana ivo vakadzingwa chikoro. Handiti zvinhu zvakangondirwadza hangu, but it was none of my business on that time. It's less like it's about half of a school. Handiti yakadzingwa. Asi kuna vamwe vanhu vane mari munyika yeZimbabwe. Handiti izvi zvatiri kutaura izvi togona kuti munhu ngabvise $5. Kuna vamwe vanhu vane mari yokuti anogona kuti pati chirongwa chakanaka. Handiti otokubvisira kana 150 like zviri kutoona nachivha izvezve. Handiti nokuti zvinozopedzera zvakutongonakidza kutongoona kuti pati zvinhu izvi zviri kutodevelopa zvimwe zvinhu zvani, because government yedu kana tikaona kuti pamwe pacho iri kuremerwa. Handiti tikabatsirawo, because vanhu izvezvi mukatarisa situation like iri muZimbabwe vanhu vane mari. Handiti asi mukatarisa zvimwe zvinhu zviri kuitika munyika medu hazviratidzi kuti vanhu vane chinyi. Chinotiratidza kuti vanhu vane mari muri kugara mudzimba dzakanaka ino. Handiti as compared tichitarisa dzimwe nyika kuti dzimba dzavari kugara dzakaita sei. Saka mwana weZimbabwe chandakangoona chaanotongoda kutongoudzwa ndo zviripo. But look Mr. Munya, mukatarisa South Africa, right? Handika ndafarira zita rokuti South Africa because mune experience yekutombogara muSouth Africa, right? Uye munotomboona vakuru veSouth Africa muhope. Handisi kuita sendiri kujoka, right? Asi ndoda kupa muenzaniso kuti mukatarisa South Africa, most
vanhu vari ordinary vanogara mumikuku, vanogara futi nzvimbo dzimwe dzakada kuti sari. Isu kuZimbabwe kwedu uko hatitorina matangwena, haabvumidzwa handiti, kuratidza kuti nyika inotoratidza direction cleanliness, and you understand. But mukatarisa muSouth Africa muno mukoma munya, there's a free education. Kubvira kustationary chaiko vana vanopiwa mabhuku, vana vanopinda zvikoro mahara. Kuchikoro kwacho ikoko muzere kuti vana vanotopiwa futi chikafu, kureva kuti, and hatisi kutarisa zvimwe zvafanana nemagrants anopiwa machembere, zvirema and so forth andika. Tambotarisa hedu tiri paeducation semuenzaniso, asi still hakuna munhu ari kucontribute kubvisa muhomwe echiendesa directly to government. And nyika yoga yoga itori nebudget, ine mari dzainenge inadzo. Mukatoenda chero paindaneti izvezvizvi mukasecha zita rechirungu racho rinonditi netsei, GP, inonzi GP here, I don't know. Mukatarisa motoona kuti Zimbabwe ine mari yakati peye inobuditsa mari yakati, South Africa, Malawi, chichichi andika. So mukadzitarisa mari idzodzo munogona kuona kuti dzinogona kunge dzichitokwana zvimwe zvinhu zvamuri kureva izvozvi. Satoti here macontribution amuri kutaura handiti, ungoshandawo kuita zvishuwo zvevanhu, maybe ngatisei zvikoro, ngatiti maroads, tosiyana hedu nemari iri kubuditswa negovernment. Ndizvo here zvamuri kureva? Chirongwa ichi hachina munhu wachiri kusarudza, hachina chembere, hachina harawa, ndechemunhu wese. Handiti kana vamunangagwa wakatofara kuti zviri kuitwa nevana vangu munyika, handiti zvakanaka, rega ndezvikudziridzire, handiti nekuona zvinenge zvichiitwa, nekuti naiwewo watorimowo, handiti hakuna anonzi hapi haamu, hakuna kusarudzana apa, munhu wese ndewaMwari, handiti munhu wese munozvitenda kuti munhu wese ndewaMwari, handiti chidhakwa, hurire, mbavha, zvese vanhu vani vaMwari. Saka ichi hachisarudzi chirongwa ichi, ndechekuti munhu wese. Saka vamunangagwa wakatozvifarira wakatoti apa panoda kuiswa inonzi chiitira Babulasi 2, handiti nemari iripo yakomana ndibatsireiwo, handiti zvinhu zvedu zvichaita faster as compared nekuti tongosora chingoti yowe how many years since 2002, handiti chingoti yowe takarwa nemasanctions, yowe takarwa, but munyika macho tidisitorine nemari yekuAmerica yacho. Right, ndoda kudairai pamati mimi muZimbabwe mune dzimba dzakanaka, handiti ndida kudairai ipapapo. Chakaita kuti muZimbabwe muve nedzimba dzakanaka, havasiri vaMugabe wakati operation Murambatsvina, musina makebheneri mamwe ekuti taitogara nemakonzo, asi vaMugabe wakangoti operation Murambatsvina, kubva dzapwanya vanhu vakatsamwa, vakatuka, vakapopota, handiti asi vakuzodzoka vanhu vakavaka dzimba dzakanaka nekuda kwokupushwa. Saka munhu kuti aite zvinhu zvakanaka anotoda kutotaka kupushwa so. Asi kana tiri ipapo mukatarisa mhuri dzakachema nekubuditswa mumatangwena dzakati wandei, kozi vamwe vacho vakatoita homeless ipo pai, vamwe vacho vakatorasikirwa neupenyu chaiwo, kozi vanga vasina pokugara. Uye zvakare zvakaitika gore riya ndezvekuti vanhu vakangopwanyirwa kanzi tsvagai pekugara. Mukatarisisa vamwewo handisi kushora, because inini hangu I don't know much about politics, I don't know much about things to follow those things, I don't know much. Ndongopawo 2 cents dzangu kuti vazhinji vandinoona nekuzivawo vamwe vacho vatori kunze kwenyika, kana kuti hama dzavo dziri kunze kwenyika, vamwe vakazotizira kunze kwenyika, vakazondoshanda ikoko kuti vakwanise kuuya nemari vechizvivakira, not depending nemuZimbabwe macho. Look here in South Africa, vanhu vakawanda havabvumidzwi mukuku, mumbozviziva, asi vari kugara mairi, asi vanotongogara ende vechipiwa mvura, vechitopiwa matoireti. Ngatisapinda mune zvenyika dzevamwe zvakanyanya. Vapedza ndongopa example, hatidi zvinhu zvinotimutsira vhovye kune dzimwe nyika, asi ngatifokase nezveZimbabwe. Izvi hazvishori anyone. I know pakataura about is it Hubert Angel achitaura kuti South Africa kwati I know kuti vamwe vacho vakazotanga kuda kutuka, saka hatidi zvinhu zvinorwisanisa nedzimwe nyika, toda zvinoenderana nenyika yani yedu Zimbabwe only.
ore asi mari iyi tomboti mimi Mr. Machoko mari yemacontribution iyi munofunga kuti vanhu vanenge chizoionepi voya kundoshanda kunze kwenyika kuti vaone mari here kuti vacontribute kunyika yavo? Ndokumbira kukubvunzai mukoma. Muri kuti vanhu kuZimbabwe havana mari here mimi? Handizivi. Hamuzivi? Handizivi. Ndokungonzwa vanhu vazhinji paindaneti vachichema-chema. Inini it's a long time ndingori muno muSouth Africa. Ndichishanda ndiri muno. Kana mushando ita zvekuyenda. Kana muchida kuona kuti vanhu vekuZimbabwe vane mari ka. Musanyanya kuenda hari makuseni kuZimbabwe. Vanenge vakacharara. Endai kuma 3-4 munosvika muHarare. Mukaona motikari dzine vana vari muZimbabwe. Munyasa kutenderera muZimbabwe, munyasa kuona kuti vana veZimbabwe mari vanani? Vanadzo. Dzingava shoma zvadzo. Handiti. Asi vanani? Vanadzo. Hakuna munhu anoti tinayo kune vamwe havana. Handiti. Asi kana munhu asinawo mari, asi ane maoko ane makumba handiti. Anobatsirawo nezvanani? Nezvainazvo. Bosi takati right toda matimobva Mhondoro ndizvo? Muzarabani. Kumusha kwamunobva same mari dzamuri taura dziriko here? Munhu ane mombe ane mbudzi ane hwaya haashayiwi mari. Munhu anorima haashayiwi mari. Ndosaka ndakakutaurirai paya pandaikuudzai mabasa angu pekutanga paya. Vanhu hamuna kuziva ndaikuudzirai chii. Ndichiti kuchijega ndakakutaurirai ndikati kuchijega ndakamboenda. Right, ndikakutaurirai kuti kurima ndakamborima. Ndikakutaurirai ndakamboita carpentry. Handina kuzvitaura. Right. Mukapusha futi ngoro. Ndikakuti ndochijega. Ndochijega. Saka izvo zvese ndaikutaurirai kuti muzive kuti aiwa ndiri kuuya nei. Ndikakutaurirai palast pacho futi ndikati zvanga zvakadini kuti ticontribute nyika yedu. Handiti. Indaiziva hangu kuti nyaya iyi kwairi kuenda ndekupi? Ndeuku kwekuti nyika yedu nguva yekuti ichinaka yadini? Inogadzirwa nesu vene vayo. Chiprofiti chakataurwa naMnangagwa chiya chakuchiuya manje kuzozadziswa. Kubvunzisa ka haisi kuti zviri kubuda mubrain mangu. Last video ratakaita nemi ndakaona makomenti akawanda ende ndaiverenga. Ndosaka ndiri kubvunzisisa kuti neniwo ndidi kune vanhu ivavo vaibvunzisa vanoda kutonzwisisa. Otherwise kutoti vatuke kana kuti vashoropodze kutaura kwenyu inyaya yekuti havasati vadi vanzwisisa. You understand? Saka manje tingati macontribution aya angatanga sei? Because ndo the way forward ka tinogona kungotaura but pasina chiri kuitika. Sa imi plan yenyu yekuti macontribution aya atange munofungei nazvo? Kuti macontribution aya atange. Right. Ndakakutaurirai kuti inini ndaenda kuseri kwegomo. Handiti. Ndakabunosvika ikoko ndakabata kadhi reCapitec neStandard. Handiti. Kureva izvo kuti tichavhura maaccount especially like because inini hangu ndasingadi kuti ndibate mari munhu ndakaona anogona kubata mari cheko ndibiti. Saka iye ndo ndaida kuti abate mari iyoyo. Handiti. Kana paine chatiri kudawo because ini pane zvangu zvandakaudzwa kuti munofanira kuita so handiti. Like kurima muZimbabwe ticharima zvekuti kana vamwe vanoti muZimbabwe hamurimi zvaya zvainzi nyika yeZimbabwe ichadzokera kuita bread basket. Handiti ichadzokera kurima ndo chinhu gwani chandakanyanya kutaurirwa. Handiti. Right. Churches muZimbabwe muri kutenderwa kunamata zvakanaka zvakasununguka. Handiti. Hamungonamata kuna Mwari chaiko hakuendi kumahara. Handiti. Saka churches muchacontributawo kuti church imwe neimwe ichatobuditsawo something chayo. Ndine bhuku rangu hangu ndakastata zvino hakuti ndasi ndarikangwana ndazoya ndakumhanya. Asi ndakatozvistata kuti at least church yo kana toti church yega ikati like Zupco company yedu yakafa church yega ikatiti buzz. Handiti. Ndichigugula ndakaona muZimbabwe mune machurches about 906 machurches. Handiti. Hakuna chemahara kana kudenga kwacho chaiko hangoendi mahara. Munotoshandira. Ndosaka pakaona nguva yekunowaya kuti munhu apinde mungarava akatotema mugofura kuti adini apinde. Saka muZimbabwe kuti zvinhu zveduwo zvinake tinotofanira kushanda. How? On this way. Pane mumwe wanga akanditi pane imwe shamwari yangu ndakamboti ndichitotaurawo naye ndikati ashamwari ndo zviripo chichi zvakanzi but zvazvakadii separate kuti at least vanhu vari kushanda nevasiri kushanda hatingawafananidzi. Handiti. I think makuya futi kwatambotaura kuya. Hatingavafananidzi. Ndakangotoiti chicho discussion ndikazviona kuti asi izvo ndozviziva kuti muchakominda muchitaura zvamunodiniwe mimi.
zvamunoona tingafananidza here munhu ari kumuruzevha nemunhu ari muharare nekuti uri kuita hako madhiri asi uri kutokomborerwa kauchitowana kamari mbichana kunomwe munhu ari kutozama madhiri acho ari kutoashaya handiti saka tinofanira kuti tisiyane vari kushandawo nevasiri kudiniwo hatingafananidze munhu ari kuruzevha nemunhu ari mutauni asi munhu wese anofanira kuisawo something to show kuti no ini nyika yangu ndinoifarira inde ndinoida. Do understand, but mimi, are you willing kuva munhu wekutanga kuita izvozvo? It's only that if I tell the people of Zimbabwe like this kuti inini mari yangu masungirwa yanga yakasungirirwa nyaya iyoyi because Mwari aiziva kuti once inini ndikawana mari ndasingabvumi ende nyaya ndakatanga kuitaurwa kare asi ndaitotya kuti ndikataura nyaya iyi vanhu vanozoti akamunhu kanopenga aka ofuchi like last time anoona vanhu vakatondituka kuti uyu unorwara handiti umwe akatoti hai asi pane murume wandiri kuda kutenda murume anonzi Jacob Maramba murume ndimutenda zvisingaiti nekuti ndiye mumwe munhu akakomenda zvinhu zvakandakandifadza ndikati kunditonewa vanhu vanotoziva kuti Mwari anogona kutuma vanhu vakashoreka naye mashoko akataura murume iyi ndinomatenda zvikuru Mwari ngaave naye. Akati chii? Mukaenda pamakoments munomuona zvaakataura pane vhidhiyo rekutanga. Alright. Munoona zvaakataura mukomana iyi Jacob Maramba. Ndiri kuzama kuda kucheka Jacob Maramba handisi kumuona. Hamusi kumuona? Akati Mosisi weZimbabwe. Alright. Vamwe vakati never wait. Ndine degree ininyenamist. Ndine degree ininyenamist mukada zvokutukana kubasa kwangu. Muchazviona ina ndamubasa chemo ndakunyasa kuita izvo zvichiriwo mapwi yandiri kuita. Tichatukana zvokuti tichiudzana asi at the end of the day Zimbabwe ichanaka. Ndotenda. So ndiri kuona kuti makomenzi akawandisa panapa. Ende mungada kunzwa mamwe acho? Vaindituka mamwe acho andakana basa mabhozi nguva zhinji vaindituka ndiyo. Pano umwe akanzi Match More hanzi haapenge after vaona makomenzi akati wandei kunzi vari kupenga haapenge mudhara uyu ari kuziva zvaari kutaura mushini wemagetsi uyu ukabudirira hawo ndaona agadzira zita. Tambowe papi nemushini wedu uya wemagetsi? Mushini wemagetsi ndakati mirei nekuti vazhinji vakandituka asi zvandichaita ndichanokumbira kushamwari yangu nekuti vanhu veZimbabwe vakaramba nemari dzavo vakanditi ndinopenga handiti asi dei kuri kunzi vanga vakandifadza indaiziva zvandainokumbira nekuti kwandinoenda kunokumbira kuti zvinhu zvedu zvitiitire hamukuzivi. Vamwe vakanzi ari kutsvaga akwa uyu. Vanhuvo asi Chivhai ndakatoti aiwa Chivhai unofanira kupa varombo ini kana muchizvibuyuka kuti Mwari akati unopa varombo kwete kupa vanhu vane mari. Ungatora marasha wesa kuhwange wabva kuhwange umadzosera futi kuhwange zvinobuda here? Munhu kana uri mupfumi unopa varombo ndakatozvitaura ini vakuti ndoda akwa handina basa neakwa ini handakana basa izvi ndasingatozvidizvi asi kana Mwari akakuti ita unoita zvawanzi naMwari uite. Ukatotadza kuita zvawanzi naMwari uite unorohwa neshamu. Ndiyo nyaya iri kuita kuti mushini wangu usabudira. Muchaona izvozvo zvandataura kuti aiwa basa raMwari ndezvo zvindapinda nemusoro wese pfe. Inonaka Zimbabwe whether you like or not. Andiri kunzwa confidence yenyu chaiyo ende ndosaka ndakubvunza kuti paya kuti saka tingatangira papi kuti nyika yedu ichinaka. Zvinhu zvichaitika spiritual here kuti zvakutotanga kuzvicontrola kana kuti imimi somutumwa wacho wamuri kusekureva kwenyu ndimuri kufanira kusimuka sokusimuka kwamaita kuya pamhepo pakudiwa manje ka kuchiita action kuti tione kana muri kusarudza anonzi ane Mozisi wamapa example ndinovimba kuti akasarudza uyu nauyu nauyu handiiti ndoita chakati. Apa munoona murume hapasi kuti tiri kurwa kapa pekuti panotoda kuti panodikwa vanhu vakawanda because munyika yeZimbabwe mune vamiririri vanomirira masectors ese handiti asi chiripo chete ndechekuti isusu sevanhu veZimbabwe kana tikabvisa mari yedu handiti tikati mari yedu irida kuita chakati tinoiteera handiti kuti mari yedu zvatakawirirana zviya kuti iite yaita here
handiti nekuti iyi ndeyedu handiti iyi ndeyanishi ndeyedu ndisitaita sei tikati toda kuvhura kambani inogadzira mabhuku achasaplai nyika yese yeZimbabwe handiti tinoteerera kuti vana vari mabhuku atakati agadzirwa ari kugadzirwa here handiti azvizvi zvokuti tongoti tabvisa saka totopira gotsi aiwa handiti zvinhu zvedu zvine zviteerwa kuti zvatawirirana zviri kubuda here handiti tikatiwirirana kuti rodhi yekubva mumaharare kunosvika kumasvingo inofanira kugadzirwa handiti pane makambani achapuwa contract kana kuti tichanotenga magredha achatigadzira bhozi vano Zimbabwe maakugona kuita zvinhu kana kuZimbabwe mukazvitarisa vanhu veZimbabwe ndo vari kutobudirisa dzimwe nyika vari kushanda mishini vanogona kuigadzira tikati toda kutenga zvigredha zvedu zvinogadzira nyika yedu handiti already futi zvitoriko asi pamwe zvimwe zvitoshota madhiziri nemasimende neine handiti totenga zvinhu zvedu togadzira tega Zimbabwe iri kufanira kuita nyika yakanaka nyika iri smart vanosora vachiti hainake yeuya vachanyara yanaka Zimbabwe ayo tapanzwa saka imimi shoko rekusimbisa zvamareva izvi kune vanhu vari kuona right now kuti Zimbabwe iko zvinezvi ngatichidai vasire shoko hombe rekuti vasare vakasimba. Shoko randinaro kuvanhu veZimbabwe nderekuti kurwa, kutukana, kusorana sezvamakandiita last time hazvina chazvinobuditsa. Chinobuditsa kubatana nekuenda mberi nenyika yenyu. Hakuna munhu anotonga nyika asina kusarudzwa naMwari. Uye ngatisanamatirana yekuti munhu anofa. Nguva yemunhu iri mumaoko aMwari. Ndinoona hangu mavhidhiyo muchiposta iwo ari kuzofa nguva yakati muchenjere kuzonyara 2030 yamuri kuti haasviki munhu asvika. Atidi vanhu vanonamatira munhu kuti afe. Imhosva kuna Mwari iyoyo kunamatira munhu kuti afe. Alright. Tiri kuzvinzwisisa. Sezvo matauro tayo shoko rangu randinaro idokusa ndiri kuda kuti gagaga. Mune here zvamunoda kutaura zvimwe maybe zvatakubatirirai kuti musange muchiwana mukana kana kuti ndo pamagomera? Chinhu chandikuda kungovimbisa kuvanhu veZimbabwe ndechekuti kune vanoti izvi hazvibudiriri neva muZimbabwe munobiwa. Bvisai pfungwa idzodzo nekuti izvi zvina Mwari mukati. Makanditarisa munogona kundisvora muchiti ashuwa aka kamunhu aka akakuza zvakari kuita kari kuda kutanga kupenga. Yes, of course, mafungiro enyu. Asi hazvisi nyore kuti munhu akaita seni nditaure zvandiri kutaura izvi. Kana neni ndichitanga kutaurirwa nyaya iyi ndakatozvibvunzawo kuti inini here zvikanzi iwewe ndiwo uchatoita kuti zviite. Ndikafunga kuti ndezvekutamba. Asi ndiri kutongoona kuti nyaya iyi ndakatotaura kunzi hauzoiti mari kusvika wabvuma nyaya. Zvino aiwa iko zvino kuna Mwari wangu ndabvuma basa ramakati ndiite ende ndichariita. Imimi kana muchiti ini ndonetsa naMunangagwa kuti ndichazotukana naMunangagwa kana kuti ndichazonetsa neZANU-PF, nekuti zvandakaziva pamusoro peZANU-PF zvikuru kudarika zvamunoziva imimi. Zvafana ndizvi zvavanobva kuti tiri kudzvanyirirwa kana tiri kudii. Pane zvainodirwa naMwari ZANU-PF zvandakaona kuti alright, especially kuvanhu vari kunamata makasununguka. Aiwa namatai makasununguka. Murume uya akatenderwa naMwari uya akakumbira mapoliticians kuti Mwari ndiri kuzviziva kuti vanhu vari kutadzira nyika vari kuba, asi hazvigoni kuti muvaparadze vese nekuti mukavaparadza vanhu ava nyika inomuwe. Ndaiva ndakatarisa nemaziso angu kudai ndikati kurota here kwandiri kuita uko. Akazodzoka pandiri achiti shamwari uri kuzviona here zviri kuitika izvi. Nyaya iri kuitika kuti iwe udari inyaya yekuti iwe uri kunyarara. Taurira vana veZimbabwe kuti nyika yedu kuti inzi yanaka tinopinda muhomwe ende tichagadzira nyika yedu tega. Musazofa makafunga kuti vachatozouya nekutoyemura kuona kuti shoka munaka zvakaitaura ndizvo ne. Manje tutanga rini? Because nesoto titori kumashure kwenguva. Bosi inini ndakataurira anzani DJ Holly handiti akandi-opposa akandipikisa kuti pachakazongodinakidza manje hana kupedza madhezi akabva asungwa. Ndikazati aiwa wapikisa mutumwa waMwari shamwari hauzomiri munzira. Bosi zvandaakuita izvi hazvisi zvangu izvi zvine muridzi zvina Mwari. Manga musina kana kundomunamatira warosa? Handina kana munamatira ini. Ndomunamatira ndiri basa nazvo here.
ndezvamwari saka iye akaita akamira munzira yaMwari. Ukamira munzira yaMwari unokudubuka. Samuroreva kuti vemucomment section mukada kumira munzira yaMwari mhinduro vanoiwana. Kuna Mwari mambodza ndavatuka, but I have a degree in nyana misi. Ndinokwanisa kutodaira ipa pazvo kuti wega unogona kuti yo this guy is not easy anditi, but inini kuchechi ndinodzidziswa kuti ukarohwa dama isa rimwe anditi. Asi izvi masoja ndimapurisa izvi hatisekereri munhu izvi. Kana munhu asingadi nemari anoshandisawo miri wake. Toti handi haundi kubasa haunoka something anditi, ikaona ushandisawo miri wako. Kana paine kuda kunodyarwa mabanana ndomi munoenda nekuti hamuna kamari. Asi anayo ukabvisa kana $5 yako kana $10 yako ati comment section ndachandikudza kuti at least vanhu vanoenda kumabasa vobvisa mari handiti. Vasingaenda kubasa vobvisawo mari because hakuna munhu anoti handishai mari kubva kuJanuary kusvika December. Unonyepa unongosingadi. Ndimbokubvunzai mubvunzo uri personal. Mubvunzo wangu unogona kuva wechisound as if uri stupid. Bvunzai. But kutodawo kunzwa. Imimi pamuri ipa. Right. Muri willing kubvisa mari for the first time. It's only that for now. Handidi kunyepa. Kuti Mwari dai anga aita kuti mushini wangu uite. Ndaida kukushowa by example kuti iri basa nderaMwari iri. Dai kuri kunzi mushini wangu Mwari aukomborera ndowanda akukumbira zvine simba kuti kana vari vakagara pamushini wangu ngavabve. Kuti mushini wangu ukaita uyu ndikawana mari nini ndida kushowa neZimbabwe kuti aiwa basa ramuri kunditukira iri nderaMwari nezvandichabvisa. Izvo zvimwe mangu handina asi ndichatowana something ndinotobvisa. Alright. Mauya zvakanaka mukoma, handisi kumbokupikisa dai maiziva. Ndiri kubvunzira mibvunzo idzi kuitirawo mumwe akafanana neordinary person asiri kunzwisisa. Tiri kuda kuti vanhu vanatse kunzwisisa. Alright, kuti like tingabvisa mari. Not like tingabvisa mari. Chaitawo ndikubvunzei kuti mungabvisa mari imimi pachezvenyu andika. Ndechekuti imimi handisi kuda kukuisai kuti muve Mozisi. Toda kumbokuisai pasame level reusere maZimbabwe andika. So ndosaka ndakubvunzai kuti mungatangawo nemari iyi andika. Asi figure haina basa stereki because mandiudza kuti so far handina chandinacho. Asi dai mushini wangu wanga uri kushanda ndaidai ndiri kuzokuratidzai mabvisiro andichaita kana ndisina mistakes kutaura. Right. Anditika. Inini ndinoona senge kutori nemamillions evamwe vanhu vakatofananawo nemi neni. Tiri kuti so far zvinhu hazvinondimirira asi zviri kutaura muromo uyu daiwo ndine mari ndabvisawo kakati. Ndo panozouya chikonzereso chiya chinozokonzeresa kuti pasatozove neanobvisa because vazhinji vacho vari pakuchemo semawaniro amuri kuitawo ndo mawaniro evamwe avari kuita kunzewo kwatinoonawo kuti avo vakati pfumei. You understand? Saka tese takadaro tisina mari kusanganisa nemi sofa toenda iri korima minda kushandisa miviri yedu. Right. At least kuvanhu vatomboti haana wahalaiki munhu ari muSouth Africa munomu handiti toti uyu munhu haana mari uyu. Asi munhu angashayiwa here R100. Handizivi kuti imi munoiwana here. Ndoione. Ndosaka paipa ndabvunza kuti mungabvisa mari dai mati inini R100 so far. Kana mukanditi mangwana tinoida ndinokuita sei. But pakufarira chirongwa ichi chekuti Zimbabwe yedu inzi yanaka. Dai kuri kunzi ndiri mumwewo munhu ane mari inonzi uyai muone. Zvino Mwari hake kashoma kuti atume munhu anoonekera, anotuma munhu asina akashoreka kuti vanhu mutuke stereki kuti anyatsa kuwana futi vekutodii ipapo. But imofunga kuti makashoreka here mukoma. Ndakashoreka boss matukira ndakaitwa nevanhu veZimbabwe kana nini ndakatombozvisvora kuti but Mwari manganditumawo basa rakadai iri. But makamboendawo mucomment section yaana seweekneo munotoona here kuti mune vanhu vanotovatuka still vane mari is one of the richest because that's social media. Social media yakatogara yakadaro. Even panguva yaMozisi yacho kwaikusari kwaane social media but nyika yagara yakatodaro varipo vaitosoropodza. I don't think kuti vaya vekuenda vakasvika vese
kune vaitoshoropodza wobva wasara you understand Yeah. saka tikada kubhesa ne-comment section hapana kachatinotobuditsa cause tinonge tichingotukwa chete ndosaka mwari wangu akazodzoka akati nyika ibhawa inyika nokuti akaona kuti aiwa ukada kubatira pakutukwa apa kapa zvinhu zvandiri kukutuma iwewo kuti zviende mberi hazvizodini hazvizofambi saka usateerera zvokutukwa izvo ende ikona vanhu vakatuka muri kutokupedza nguva yenyu asi zvatiri kuda zvichadini chete zvichaita kana mukatoramba mwari wacho anogona kutotsamwa futi otowedzera nhamo yacho instead yekuti tobatana zviende mberi. ayo ndiripanzwisisa ayo tinotenda mukoma ndinovimba kuti vanhu vachanzwa toda kuti muzonge futi mechicheka TikTok yedu cause kune mamwe makomenti futi anenge ari kuside ikoko akati wandei muzocheka futi zvese nekunhingirekeni nekuYouTube kwedu tigonzwa kuti vanhu vari kufungwawo sei uye vanhu vari kuzvibatikirawo sei asi mataura imi mukati tatove natreasure Mr. Biti saka tatonaka ka apa mari yedu Biti ndiachada ndozviziva kuti anogona kusati handiti asi kana asingadi ngaatsvage rodhi yekubuda naye muZimbabwe. Why? Hakuna anoramba nekuti inini ndakatoramba ndikarohwa nepunishment. Handiti mimi muri kuti vaBiti havafanirwi kuramba basa ramuri kuvapoinda kuti havafaniri kuramba kubata mari ichange ichicontributwa neZimbabwe. Ende kana vasiri kuda must get out of Zimbabwe. Ngabude because hausi kuda kuti nyika inake zviri pachena. But why did you specifically choose Biti? No, pane pandakamboona hangu paakambobata nyaya dzemari zvefinance ndakanasa kuona kuti aiwa basa rake anoridini anorigona pamusoro pedu pachange paina vamunangagwa navachiwenga handiti nekuti ivo ndo vanenge rozo dzakauya kuzonditaurira kuti shamwari nguva yenyika yekuti inake yadini yakwana. Ndikatobvunza saka marume mukuya kwandiri nini zvikanzi iwewe ndotoneki yacho kuti nyika yedu inzi yadini yanaka yakwana nguva yekuti Zimbabwe inzi yanaka. Vana vakupinda muhomwe tichibatsirana tese inobvawo zvinobvawo kuti tichibatsirana vanayo asina hauna haisi mhosva handiti but pane kumwe kuti hauna kwokuti unongosingadi zvinoonekwa izvozvo. Tiripanzwisisa saka ndofunga inini handisina chimwe chekubvunza zvakutoda kuti imi kana mune chimwe chekutaura zvenyu but inini sofa ndangomirawo comment section yedu yatati inotuka iya ngavatuke zvavasi vachangozviita vataurirei kuti ngavatuke asi vachazviita chete. Tinotenda nekunge muri pachirongwa chedu muzuva ranhasi. Kana pakaitika futi something munongotibata. Phone number dzangu handimunadzo? Tinadzo. Tichatonzwa nemi makuona macomment section after zuva reSaturday ino na 6 p.m. ndo panenge pane chirongwa chedu. Alright, tosangana ikoko. Right, ndinotenda zvikuru. Ndatenda zvangu Mr. Munyaradzi Machoko. Tichatochinja zita tukupei chairo reumozisi. Kuti kudare? Reumozisi mutumwa Machoko. Tinosangana ikoko. Handitika. Tinotenda. Ndazokangana wangu kubvunza kuti kufunga kwenyu mimi tingati ndimegere kana kuti kune vamwe maybe 5-10 vakafananawo nemi vari kutumwawo sekutumwa kwamuri kuita vamuri kufanira kunge muchizobatana navo. Inini handidi kunyepa. Chinhu chandakagutsikana nacho ndechekuti munhu anotonga nyika haazviisi pachigaro handiti ndosaka makanzwa ndichiti inini naunangagwa tiri pamwe chete handiti right. Vachiwengwa pavakazoya munangagwa kumba wachiti shamwari uri kunonoka nguva yekuti Zimbabwe ichinzi yanaka yakwana ndakadzira kuti hangu dziri hope handiti asi vakauya vari vangani vari vaviri. Vachivengwa navamunangagwa vari vaviri. Vachiwengwa ndo pandakatotanga kusangana navo pai kuhope kuti kumurume zvinhu zvazvakutoita ngezviri kutoenda mberi wani
and ndikati no ndandamborangwa ndikati handichadi mani vanhu vari kundituka akati no man, I have to stand up. So now I stand up. Ayo kana mutori neconfidence yekuziva kuti vaMunangagwa, vaRamaphosa na vaChiwengu vatori fully backing you up, tiri right. Tinoenda mberi. Ngatichinzwei kuti comment inoti chii. Alright. Muve nenguva yakanaka. Tinotenda zvikuru. Ndatenda. Aiwa musimudze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaunoona zvinoitika takaremera mafumure chese chine miko yakaipa chishaye simba unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadaiso ndinanyendirere chinorongwa nemando wanizile nemone munondo wacho chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzi road zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotoriwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita Tumsani Mulambo Mafanise tisingapedzi nguva ngatipinde muepisode yarasi. Saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka ana mai ndobva mai vanga vari kuvaitesa musika ndobva vato nezviro tsitsi ndobva vanotengera 2 liter cold.